Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani kusubscribe mahara wetena on the notification bell. Vadikani ndatange tanyora mucomment section kuti rest in peace kune murume uyo anga aine 39 years ngaazorore murugare. Hatina kukwanisa kuziviswa zita rake asi taziviswa makore ake anga aine 39 years. Nyaya iyi yaitika kunonzi kuBluff Hill muno muZimbabwe muguta reHarare ndokwaitika chiitiko ichi. Murume uyu arumwa nembwa yerudzi irwo rwepitbull. Arumwa nembwa asiwa afa. Vamwe ndovari kuti muridzi wembwa uyuyu ngaasungwe ngaavharwe mukati. Vamwe vari kuti mapitbull ndabhanwe muZimbabwe ndomubudiro wazviri kuita. Next update inyaya yamai mufundisi vafumura kwatete Tilda kuti murume wavo ingochani. Dakusiyai muchiona video pedza kuona video tazvanofuka comment section inisa Hatirari ndafunga kukutizai tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Makadini. Ndofara makadiko maini. Ndofara zvedu. Ndokumbira mutaurise baba munini varipo here? Varipo. Right, chii chanetsa? Ngoti chitelefoni yangu yanonoka kupinda tete. Ndanichida kutaura kuti inini ndasaroorwa nemufundisi. Asi mufundisi ava ingochani. Oh. Okay. Navanhuru. All right. Ndo murume wamini naye mumba? Izvezvi? Makazviziva sei? Ndakabata mameseji. Okay. Vanenge vachitaura nevanhurume vachifleta vachitaudzana kuti ndinokuda ende unonaka zvakasiyana siyana. Okay. For how long have you been married? 17 years. Mune vana? Tine 5. All right. Ndingataurawo nawo. Okay, makazvidiscover at what stage? Muri taura mane 17 years muri mese. Makazvidiscover? Ndakazvidiscover in first born yangu about 16 years ago. Ndopandakatanga kuzvibata. Saka ndakangofunga kuti pamwe zvichapera asi ndiri kutoona kuti zvinhu zviri kuenderera mberi hazvisi kupera. Apa muri mese makatogara mese? Wangu tete zvinhu zvinorwadza kuti handii ndataura situation yekuti munhu unozvitaura sei kuvanhu kuhama zvinhu zvinonetsa. Bonde munoita? Tinoita zvedu asi unozopedzisira titi wakungonzwa kuti changuva chirangu. Alright. Ndingataurawo nawo. Sure. Hello? Hello, warifuga musoro. Aiwa, vaudzoti hanzi hatitaure mazita. Toda kungonzwisisa. Toda kungonzwisisa. Hello? Hello, vanenge vada kuti uda panze. Hello, bamunini? Vatevere. Hello? All right, maini. Muchitaura navo. Vanoti chinyi about this? Hapana, kuti mweya wetsvina. Vanoti chi? Mweya wetsvina. Vanoti mweya wetsvina. Makambokwanisa kunyatsovabvunza kuti zvakatanga rini muupenyu hwavo? Ndakatomubvunza kuti zvinhu zvezvi zvinombona kufamba sei, zvakambotanga sei, chii chikonzero, asi hapana kana mhinduro dzandinopiwa. Pavakatokupfimbai, pamakatodanana, hapana kana masainzi amakaona? Aiwa, papasina. Saka vamwe vanhu vacho vanenge vachitaura navo ndevekupi? Ndevekuchechi here kana kuti vanhu vasiri vemusangano? Vamwe vacho senge vandakapedzisira kuzobata ndevekuchechi. Yowe. Haana kuroora? Asati aroora, but ndakatomufonera ndikotaura naye.
ndikatomubvunza kuti musikana nyamuzviziva here kuti ndozvamuri kuita izvi. akaticha anoti anzashanda muntu haazvizivi. angari muyouth. Muyouth. Right. Mirai mutaure naDr. Nyamakau. Bishop.